kune vaye vanoti zimbuya repakona. Etise yavo ikrofu. Zimbuya repakona. Kune vaye vanoti muroi. Mari yavo yakadyiwa mahara regai vadyiwe. Tiri kukuisa iwo mubhodhoro. Kune vaye vaye. Vaye vaye. Vasiri kudzora mari vanofanira kudzora. Mari yezvirango. Mari tikukuisa iwo. Kune vaye vaye vanotutuka ku inbox. Kutukirwa mahara. Kutukwa kunge fanika takanodya mundo wevanhu. Isi takadyiwa minda. Yenyu kurofi. Kune vaye vaye vanoda kuzama kunditorera. My husband. Clovy. Yenyi. Garai momo. Kune vaye vaye. Vari kufungidzira. Kuti vane mishonga yekukwadza. Amuna zembe. Apana chamakakanganisirwa makatogonekwa. Ruvengo chete ropa social media. Musati kwadzire nhema. Mishonga yenyu ngaishaye basa. Kune vaye vaye vanofamba usiku vachirora vachiroya vasina rudzi nevo vachitipa hope dzisiridzo anditi kune vaye vaye vanotaura nyaya dzokunyepa kumapeji kwavo yowe zvakazoti Mildred ndakuisa iwo. Zvese zvakatangira pa social media zvichapararira pa social media. Mukoni. Muchagara murimo mubhodhoro imomo. Upenyu hwenyu uchatenderera murimomo. Kusvikira mauya kuzosunungura. Kabhodhoro kakani chakachengeta. Mugonzo. Mari ngaidzoki. Ndaiso. Vanoda kuti roera mahara. Kuti mhanyira kuti chirota kuti chitorota vanhu vachiroya. Om. Taiso. Taiso. Uroi watota vataisa. Oh. Maona. Muzadi maitwa sei tete. Munondi zivira here. Ndimuno munozva upenyu wandorarama. Zvandinoitwa munozviziva. Zvandobata munozviziva. Kunzo kune vanhu vakaipa. Chagara imomo. Varuda kutora murume. Hey, murume uyu. Hey, zvakazodai so. Murume utasi. Ndakukuisa imu. Murege kuchiva varume vamwe. Mubhodhoro. Ndoma muchagara. Garai muri mubhodhoro. Ko ndiani kwaruda kundi edo. Memory. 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 Memory une green button. Unogara uchingoti add me, tete, add me. Handiti. Kati gadzirise ichova. Memory. Kana unditorera murume memory. Tete nhasi uri kudakidza vakadiko. Oh, takuisai mana memory. Ndinoda kutora muko. Mari ndinovabvi mai. Ndinoaina. Ndini ndinomitira zvese. Iwe wongouya zvako nekuti munhu akapfeka bhutsu yakaporishwa wotiri yee tete yee mukazodai iwe nechembere yako inini wangu uchagara uku kucheka kwandiri kuita upenyu huchashupa tenderedzerai bureni muri imwe imomo mubhodhoro matiisa tose here tete momo muri kudote sekuru here udangu futi dikisi.
Hehehehe.